Magali baba njoli munhu wana akangwara kumberekwa. Hauwani umwe munhu akangwara kumberekwa usara kwangu. Kana vasingakudzi, kana vakarega kukudza tichakudza isu. Vana Sibanda, vana Chiwenga, muri kushandisiwa. ZANU-PF iri kukushandisai madhara vangu. Muri kushandisiwa. Ndudza kuti vanhu vangani ko zvino vari kushanda mugovernment, vana vaMnangagwa, vakwasha vaMnangagwa, vazukuru vaMnangagwa. Imi muri kungoti takabva hondo, takabva hondo, takabva hondo. Muri kushandisiwa madhara vangu. Tikadada kukudza unogona kungotemwa nemusoro kana kuita sei, but muri kushandisiwa. Anonzi Ngwena Mnangagwa, Ngwena Hombeya, muri kushandisiwa madhara vangu. Idzi dzadzaritaya idzi, dzadzakaritaya dzikambonogara kuBeti Bridge zvadzo dzichibata masonja dzikandidzoka. Unoona kuti kudzoka kwakaita Mnangagwa ane pamusoro. Saka anotora zvimwe zvinhu ka okuvharai neuko, okuvharai moti ane rudo, apedza kudaro oisa chidhindo chaanoda. Maadvisor Minister of Chichi Mnangagwa, kutoti pano Mnangagwa, kutoti pano Mnangagwa, kutoti pano Mnangagwa. Senemo yekuti Mnangagwa izvozvo mukatarira muvanhu vese vanoshanda mugovernment iko zvino vangani, kubva kune kumukadzi, vana zvese, vakwasha, atutira Mnangagwa ziye zvake pachigaro. Ngwena kutonga kwarogamba hakuna kana zvamungambofuma kamuita. Vana Chiwenga muri kushandisiwa, nharo dzese dzakapera kuti wangoita seshiri isina kana mapapiro yanaiwa nemvura ongoti duku. Hausina kana chinhu, hausina kana zvauchataura. Wonzi vice president wongovharwa. Dziya vodzouya na Kembo Mohati dzonzi vice president movharwa moti zi. Hamusina zvamuchataura. Vana Mutsvangwa vaya ngoti vana vachitaura nhema varipo. Hapana kana mwana waMutsvangwa anotorwa akaiswawo. Hapana kana mwana waVherero Sibanda anoiswawo. Hapana kana mwana waChiwenga anombonzi warimo mukabuni. Kunongorwa Mnangagwa. Where are you guys? Wake up. Muri kushandisiwa.